The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi mustudio tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kuisa musign language. Ngoma Give kwazisai vateereri. Vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Muchirongwa chino ichi tinenge tichiuya kwamunoswera, kwamunotandarira, kumabasa kwenyu, kumaraini ikoko, tichikurukura nyaya dzinoitika kumaraini ikoko. Ndina mukoma Givi. Tinosvika kumaraini ikoko tichishandisa Bible kuti ritibatsire kuti togara sei kumaraini. Ngoma, nhasi tiri kufamba sei? Tafunga kuti tibate musoro wenyaya unotikamurai nhamo. Kurejusa nhamo, kukamura. Kamurai nhamo. Iri kuita kunge an instruction. Muri kutoita kunge muri kuudza muteereri kuti kamurai nhamo. Kutoudza vanhu vari kumaraini kuti titapudze nhamo. Right, titungamirei tinzwa. Kubva muri kurodza pfuura mufundisi munorangarira kuti pakabuda fungwa yakasimba mukati meshoko kuti mumazuva ekupedzisira kutambudzika kuchawanda. Yes. Kutambudzika uko hakusi kuchigondo bedzi kumusha kwe. Right, okay. Kana kuti pakati paZambezi naLimpopo chete. Okay. Kutambudzika kuri universal. Okay, worldwide. Okay. Kutambudzika kwakatekeshera mupasi rese. Saka mukadzokera mushoko imomo kunyangwe richiburitsa pachena kuti kutambudzika kuchawanda rineisawo zvakare pachena kuti kune nzira dzekukamura nadzo matambudziko. Okay. Kune nzira dzekukamura nadzo nhamo kumaraini. Okay. Okay. Ndosaka tati kamurai nhamo. Kamurai nhamo. Yes. Right. Yes. Saka tiverengere mufundisi pana zvirevo 10. Okay. Vesi ya 4. Pana zvirevo 10 vesi ya 4. Anobata neruoko rusine hanya achava murombo, asi ruoko rwaasinawo simbe runofumisa. Okay. Now, yakudzoka kukubata. Saka pane chimwe chinhu chinogona kuita kuti kutambudzika kureruke, kushanda. Working hard. Mabatiro. Anditwasvona. Now, mukukurukura kwatati tichiita zvakabuda sekuti nhamo kuita sekunge yamwaiwa mudenga. Right. Zvekuti inogona kumhara kwese kwese. Panyika. Right. But chimwe chinhu chinogona kuita kuti munhu sedunga munhu uigame, uikoke mumba mako. Kuichingura. Kuichingura kana kuichingidzira. Kusashanda. Saka munhu akasashanda ndeimwe nzira yekuchingidzira urombo. Okay. Saka panapa pari kunzi manje mukashanda nesimba munodzinga urombo. Saka imwe way yekutotambudza yekukamura nhamo kushanda. Pakajeka. Pari kujeka. Toda kuti tiri papfungwa iyoyo yekuti kushanda kwakakosha. Verengai mufundisi Deuteronomy 8 vesi ya 18. Ndoda kuenda ipapo mukoma. Munombotravela zvandinoita here mukoma? Ameno kwamuri vateereri ukafamba iye zvinezvi kwatinoti kuma-rural areas kusiri mumadhorobha uchifamba dzimwe nguva even during the week musi weTuesday kana Wednesday kuma-8 kuseni mukoma pane paine vanhu vatogara pamashops.
vachitamba kana drafti vachidii. Nepfungwa yamuri kuti kushanda iyi hazvisi zviri kutonyatsoita opposite here zviri kuraramika kumaraini? Iya, chimwe chacho imi unongowanza kufamba asi musingataurirane navo kuti kuti vakomana kumukira kunogara aiwa kukoka nhamo pamba kana kuti kuita kuti ikore itumbuke. Muna masikirwo edu kubva pakapinda chitema urongwa hwakaiswa naMwari hauzokumukira kunogara. Vafanira vechidiki chaivo vanenge vari pamashops mota ikafurongonzwa haasi bhidzo here uyu, vanenge ingonongedzera mota dziri kupfuura ndinhingika uyu ndo yaanayo here uyu, vakangogara kusvika kuvire mukomo. Saka vafanira vakwewa manje dai ukavakurudzira kuti vateerere vashande kushanda. Vanin'ina vangu ngatishandei. Nyaya yekumukira pamashops ongonogara munhu wese ari kupfuura uchingomuti ndipo dhora nditengerewo, tichingotamba draft nemagames aya. Bhaibheri riri kuti unenge wakafanana nemunhu ari kuchingura nhamo kuti ngaiuye pandiri. Saka kushanda imwe nzira yekukamura urombo. Deuteronomy 8:18. Asi unofanira kurangarira Jehovha Mwari wako nekuti ndiye anokupa simba rekufuma kuti asimbise sungano yake yaakapikira madzibaba ako sezvaanoita nhasi. Saka mukushanda kurayira kweshoko kuti shandai nhamo dzikamuke, fumai uye mumasuo enyu. Zvobva zvanzi mukushanda kwacho vanhu vanofanira kuti vashande vachinzwisisa kuti anogonesa kuti zvibudirire ndimwari. Hakusi kungoshanda chete. Saka unofanira kurangaridza vafana vako manje kuti musati mabuda kumhanya kunoshanda, garai pasi, fugamai, mukumbire Mwari. Umwe nemwe achikumbira Mwari kuti ndiratidzewo pane tsime pachaperera nyota yangu inini. Mugondiratidza panofanira kunobudira umhare hwangu unondiraramisa. Saka vanhu muchidimbu tirongoti vanhu ngavanamate, vave neukama naMwari vasati vabuda mudzimba. Ipapapo imimi ndimungatopa taura zvinonzwisika mugoma because kunotori nemafamilies andoziva. Sorry, ndonyanyotaura makuriro angu ekutoti munosara mumukaka makutoona chiutsi kumagadhe kwavo kutaradza kuti vatoko. Very hard working. But area manje yamazotaura yekuti vambonamata haiyoyo hakuna. Even kuno kumadhorobha munhu achitongomuka kudai akutoenda, but chadzingirirwa chikabatwa hapana, dzimwe nguva hapana zveshuwa. Maybe saka muri kuti hard work plus trusting in God. Munhu ngaafambe naMwari zvinotapudza nhamo. Alright mukomo. Enda pana Genesis 21 kauverenge verse 20. Genesis 21 verse 20. Mwari akava nemukomana akakura akagara murenje akava munhu anopfura neuta. Mukomana anorehwa panapo ndiishmaeri. Now chii chaitika, Ishmaeri namai vake vadzingwa nekunetsana kweshanchi dzepabarika. Saka vabuda vaenda murenje. Vari murenje mvura yapera, apa rufu rwatoswedera. Saka sekubuda kwazvakaita muhurukuro yakapfuura, Ishmaeri akanamata akanzikwa naMwari. Mwari ndobva vatumira ngirozi. Cheve chimukomana chiri kuma 14 chachimutinage asi chakanga chadzidzisiwa kunamata. Saka Mwari akabva atuma ngirozi ndobva yasvikoratidza mai vake paive netsime remvura. Anditwa zvona. Ndosaka tati munhu ngaanamate kuti Mwari vamuratidze tsime pachaperera nyota yake. Mai vamurenje iti desert. Desert. It's okay, all right. Mai vamudesert, all right. Ende mudesert mune characteristic yekunge makaoma, hamuna mvura, hamuna miti, zvinonetsa imomo. Saka imomo ndo makauya ngirozi yaMwari ikavaratidza pane tsime. Handivo vakachera tsime, vakatoratidzwa pane tsime, vakamwa mvura nyota ikapera. But pari kunzi Jehovha akave nemukomana akashandisa uta
ndorangarira paurukuro yakapfuura muchiisa pachena kuti kuvhima mudhezeti hakusi nyore. It's not easy. Nekuti mhuka hadzigare dzichiwanika. But pari kunzi Mwari akave naye. Kureva kuti Mwari akamubatsira kupefekta maskills ake ekushandisa utanemuseve. Zvokuti akatatamura hapotse. He adapted for survival. Right. Akagoneswa kuti aadapte life yemudesert. Right. Asi vachirarama. Saka pfungwa iri kubuda ndeyekuti one can excel ari murenje. Ndaisaka chirungu dudzira. Kuti munhu anogona kubudirira. Outlook mamiriro ekunze akaoma. Saka Mwari manje ndo vanogonesa izvozvo. Ndosaka tiri kuti zvanzi shandai. Asi musati mabuda Mwari first. Mwari kana akaenda newe murenje, mamiriro ezvinhu asina kuita zvakanaka, murenje imomo unobudirira. Ndokurudziro inofanira kuenda kwa. Ndoda kuti uverenge udzwe pfungwa inotaurwa naAmos pachapter 7 yaAmos vhesi ya14. Chapter 7 verse 14. Right. Ipapo Amos akapindura akati kuna Amazia, ini ndakanga ndisi muprofita, ndakanga ndisi mwanakomana womuprofita, asi ndakanga ndiri mufudzi nemurimi wemionde. Now, uri kuona Amos ari kutaura kuti andauberekerwa mimba yevaprofita. Yes. Mararamiro angu saizvo kungomuka general tuzonogara uchitaura kazvokumusha zvokuenda unofudza mombe. Asi anoti iye chimwe chandaiita airaramiswa nekuunganidza maonde achitengesa. Maonde aya aiwanika naturally kunzvimbo kwavaiveko. Saka chatiri kuti vanhu ivaine ukama naMwari kana situation dzakaoma mamiriro ezvinhu asina kuita zvakanaka, Mwari anokuratidza zvekuita nemaonde zvakaitwa Amos. Kureva kuti Mwari anogona kukuonesa kuti ungaita sei nemauyu ari muarea menyu, kana masawu, kana nyi, kana hacha chaidzo zvinotoita kuti urarame, kana magwavha. Saka Mwari vanozvigona. Ndosaka kuti panyaya yekugadzirisa nhamo manje pfungwa ngadzitangire pana Mwari. Because Mwari anoona kusingasvike mirangariro yevanhu. Mwari anoona zviri seri kwemiono yevanhu. Okuratidza manje kuti iwewe kuti ubude apa, anza yako inogona kubudira mahacha, inogona kubuda nemauyu chaiwo unotoyambuka ukaenda. Kamurai nhamo ndo chidzidzo chatiri kuita. Kamurai nhamo tiri kumaraini. Mirai timbonzwa song. Paradzira soko kune munhu wese kana kune avo vakasungwa moyo ndimi dzevatendi ingadzi raidzire munyaradzi auya munyaradzi auya munyaradzi auya mudzimu mutsvene chidzidzo chababa aparadzira soko kune munhu wese munyaradzi auya usiku wapera zuva rinobuda ronyaradza mbere nekutya kwewese mumakomo ese zuva rakasika munyaradzi auya munyaradzi auya munyaradzi auya mudzimu mutsvene chidzidzo chababa
soko kune munhu wese munyaradzi auya mambo wewa mambo murapi mukuru ipa rusunungu kowa batwa wese nemu matirongo rwiyo ngarunzikwe munyaradzi auya munyaradzi auya munyaradzi auya mudzi mumutsvene chidzidzo chababa paradzira soko kune munhu wese munyaradzi auya. Chidzidzo chedu chiri kuti kamurai nhamo, kutapudza matambudziko, kutapudza urombo, kamurai nhamo. Mukoma, ngatienderere mberi nechidzidzo. Right, taona isusu muchikamu chedu chekutanga Caston kuti nhamo dziriko, right, ende dzichagara pakati pevanhu kusvikira nyika ino ichipetwa nhoroondo yayo. Asi pane nzira dzinobuda mushoko raMwari dzekukamura zvekuti munhu anogona kuti ari mukati menhamo asi zvireruke kurarama. Panzira dzamataura ka dziri kuita challenge kwese. Number 1 yekutanga ndeyekushanda, working hard. Right. Vafano vechidika havako, havadi kushanda. Munoziva kuti vaakuspecializa zvenjuga. Ndikati njuga munorinzwisa vari racho takakura ari makasa zvekutamba chabuta. Havadi hard work. Kwane zvimwe zvekutogadzirwa zvekutoti unogona kuzvitamba pamakombiyuta asi ari makasa. Ugotamba njuga worora wotiendesa vana kuchikoro nenjuga bedzi chizva vaenda kunjuga. Ndikukuudzai zviri kumaraini. Saka ndo zvavanenge vachiita izvo. Ukasvika pavari kutamba draft yezvivharo zviya, pari kubhedwa mari. Pane mimwe mitambo yako izvine kuti vanenge vaine chimuti vachibaya zvimabhora vachidai. Munhu wotosiya mabhiridha kumba akamirira simende achienda kunotsvaga mari. Point yandoda kubudisa ndeyekuti havako kuhard work. Zvekuti kumaraini ikoko echidiki ngatibatsirikei. Mwari anokomborera munhu anoshanda nesimba, kwete zvemakasa zvenjuga. Then number 2, mabva mati pakushanda nesimba paya, munhu ngaavimbe naMwari, aite ukama naMwari. Ndo pari kubva panetsa kumaraini. Vazhinji vari hard working kumaraini, vaunotoziva kuti ndivo vari kuita apo pavakashanda nezuro so ukanopaona. Ndino kuti mungombokudzai, munoziva kuti kune munhu ezvinezvi anogona kukanya hovho ne30,000 zvidhinari 1 nemishini. Kwete mishini. Kuna vanhu vanotoshanda mugoma. But unozoona kuti munhu ene kushanda kwese ikoko chimwe chiri kuita kuti upenyu husachinje, haadi kunzwa zvaMwari. But simba hobho mugoma. Saka mabatiro andaita ndeyekuti Mwari ndiye anozokomborera. Anokuradza tsime rinopedza nyota yako. Even environment yauri ichiita kunge desert. Ngatifambe mugoma. Enda pana Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11. Nokuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndangariro dzerugare dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupei mugumo netariro. Now, nemhaka yetiri kukurudzira vanhu kuenda kuna Mwari. Zviri kuburitswa naJeremiah ndezvekuti Mwari ane plani nemunhu wese ari panyika. Kuti zvinofamba sei zvozoguma sei. Hakuna munhu ari kurarama wekuti mufungwa yaMwari haamo akakanganikwa. Aiwa. Muri kuti here dai Mwari aine zikaunda bhuku, dai ari munhu aine zikaunda bhuku rine mazita evanhu, panotori nepeji yakanzi Caston. Exactly, Caston Betera. Yakatonyorwa plani yaainayo, tsime rake rinochererwa papi, chii chaachanoita, uyo achashandisa uta, uyo achashanda nechakati. Mwari ane plani nemunhu wese. Ngoma, pamaplans aya paripo here pane masingle parents?
vanhu here masingle parents. Ehe, Saka tiri kuti Mwari ane plani nemunhu wese. Saka kana vari vanhu varimo muplani yaMwari. Saka tiri kuti ari musingle ngaakumbire kuna Mwari kuti Mwarika ina handizivi plani yamuinayo neni, asi ndoda kuti upenyu hwangu hutevere plani yenyu. Okay, Anditwa pabasa. Right. Ndoda kuti uri pana Jeremiah 29 ipapo ka. Verenga vhesi ya 4 na 5. Jeremiah 29 vhesi ya 4. Zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, kune vose vakatapwa vandakatapisa Jerusarema vaiswe Bhabhironi: zvivakirei dzimba mugaremo, simai minda mudye zvibereko zvayo. Now uri kuona paplani yaMwari dzimwe nguva inosiyana nekuplana kwevanhu. Okay. Kana kuti vanhu vanogona kufunga zviri padivi peplani naMwari yakanyorwa mubhuku rake. Ava vanhu havanga vari muutapwa kuBhabhironi. Yes. Saka shungu dzese dzemunhu wese ari muutapwa kuda kutsvaga nzira dzekubuda nadzo muutapwa. Vanga vari kuBhabhironi kuutapwa. Right. Saka Mwari akutumira meseji yaive muplani yake. Right. Anoti musarwise kubva kuutapwa. Tsvagai minda ikoko, murime, muvake, mudye muri ikoko. Anditwa saka pamwe pacho Mwari anoti ipapo pauri ndo pachabudira anza yako. Mukoma mukuti here vari kuutapwa semunhu ari kungofunga kumusha kwaakaberekerwa. Aifunga kuti good life kumusha. But Mwari akaudza plani handinayo nemi. Muri kudiaspora ikoko munorarama, munotorarama, tsvagai zviminda ikoko muvake. Inini ndichapfuura nemuzviminda zvenyu ndichikomborera muri ikoko. Anditwa zvona. Mukoma mukadaroka munei muda kudzirira vanhu kufamba. Mira mukoma. Munei muda kuvharira vari kumamishaka kuti muri kumusha ikoko. Imi muri kuno kuHarare mobva magara kunoko. Imbomiraka timbotera pfungwa dzacho dzose. Matsamba achitaura ozotaura pfungwa yako. Inda pana Genesis 26 vhesi ya 2. Genesis 26 verse 2. Kana kuiverenga kubva pavhesi 1 kunosvika pa3. Genesis 26 verse 1. Zvino nzara yakanga iripo panyika isati iri nzara yakanga iripo pamazuva aAbhurahama. Isaka akaenda Gerari kuna Abhimeleki mambo wevaFiristia. Jehovha akazviratidza kwaari akati, usaburukire Ijipita, gara munyika yandakakuudza. Gara hako munyika ino uri mutorwa, ini ndichava newe. Ndichakuropafadza nokuti ndichakupaiwe nevana vako nyika idzi dzose. Ndichasimbisa mhiko yandakapikira Abhurahamu baba vako. Right. Uyu ndiIsaac. Yes. Paita nzara muarea mavari. But kuEgypt kwairatidza kuti kwanga kuri nani. Yes. Saka semunhu wese zvinhu zvikange zvaoma paari anotsvaga kusimuka kuenda anangaida unosunza kuri nani kune ufuro. Yes. Saka pfungwa iyi yapinda muna Isaac. Mwari anobva auya kwaari kuti usabve panapa. And do you know kuti Egypt panguva iyoyo nenzizi dzaiana Nile River kwaisanyanyota madrought, vaidiridzira nguva idzodzo dzekare. Saka aitova right zvekuti kuri kwekuti anga afunga kuenda kuEgypt zveshuwa zvairatidza kuti afunga. Right. Saka pakuona kwevanhu kuEgypt kwakuri nani. Asi Mwari anoti plani yangu newe haisi kuEgypt. Saka pane nguva yekuti zvinhu zvinogona kumanikidza vanhu vongofunga diaspora. But tiri kuti munhu mumwe nemumwe ngaaende kuna Mwari. Mwari anomuratidza. Because Mwari anogona kuti plani yangu newe iwewe Sakastone haisi kudiaspora. Anditwa pabata. Samuri kuti here mukoma zvimwe zvinombotaurika zvekuti vafana vechidiki vakangononge zviri kunetsa unonzwa ingoti mudhara dai ndangowana munhu anondibatsira kuwana passport. Muri kuti here hazvisi kureya kuti upenyu hwemunhu wese huri papassport. Kune vamwe vakadziwana passport vakatoenda asi vakanodzoka iri 00. Anditwa zvona.
Saka nyaya iri pakuti Isaac ari kunzi naMwari zvako iwewe mukoma zvichabudirira. ndokomenda mbichana papasipoti sorry unoziva kuti kune vanhu vandotoziva vakaenda kudiaspora vekuti vaive same level nevakasara. Right. Vakasara vaendobva vasara vachiita zvavanoita whether awana chistenda achidii. Saka uyu paanenge ari kudiaspora anenge aita takakusiyirai nhamo ikoko matauriro anenge achiita. But pavanozodzoka pamaholiday ekuratidza kuti ari kudiaspora auya unenge uchifunga kuti uchamuwano apa chinhano chiri pamusoro. Unoziva kuti chaanenge ainacho chisvino chii masinika. Munazere masinika matenesi anongoratidza kuti munhu anga kuti hase munhu but anenge auya achiti ndodaita 2 weeks anditi unozonzwa nzi akadzokera after 3 days zvaramba kumatenzi kuratidza kuti zveshuwa muri kutaura chokwadi kuti haizi life yese yekuti tinoti kudiaspora kuri nani. But kuna Jeremiah vakatonzi garai kudiaspora ikoko. Ndo plani yaive naMwari. Saka munhu ngaabvunze Mwari. Inda pa 46 yaGenesis ka ndoda kuti uverenga kubva pavhesi 2 kunosvika pa4. Genesis chapter 46 verse ya 2. Mwari akataura naIsraeri nezviratidzo usiku akati, Jakobho, Jakobho. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, ndini Mwari, iye Mwari wababa wako. Usatya hako kuburukira Ijipita, nekuti ndichakuita rudzi rukuru ikoko. Ndichaburukira Ijipita newe ndigokudzosazve zviro kwazvo. Right. Uri kuona panapa zvasiyana. Ya, zvasiyana. Baba vemukomana vakanzi usaende. Right. Plani yangu newe iri muno. Unobudirira uri kuno. Ende zveshuwawo akabudirira ukaverenga zvekusvika mambo nemamwe makurukota vemuarea vakutomuitira shanje. Anditozvo. But mwana wake mukomana Jacob ari kunzi enda kuEgypt. Ndichaenda newe. Mwari aritoti ndinokuperekedza ndinoita newe. Ende ikoko ndichanokukudza ndikuzodzoka futi nedzinza rako. Ndoda kuti muzotaura. Zvandabata muteereri ndezvekuti panoda hard work kushanda asi wovimba naMwari. Mwari iye ndiye anoita kuti uadapte muenvironment yauri even ichiita unge renje. Unogona kurarama nezvirimo murenje imomo angave masau mauyu chero business ririmo. Then pabuda imwe pfungwa yekuti tichivimba naMwari dzimwe nguva life yako inogona kuva iri kudiaspora inokuita nani. Dzimwe nguva unofanira kuramba uri local. But chikuru kuita ukama naMwari wovimba naye. In so doing tinotapudza urombo kana kuti tinotapudza nhamo. Aiwa wasamaraiza zvakanaka zvakanaka kuti uchipa vateereri foni nhamba vagotibata. Ndinoona munhu abata mapoints iwaya sekusamaraiza kwaaita. Nhamo inokamurika. Nhamo iriko hainzvengeke. Hazvinei kuti chaiunza chii. Iriko dzichauya mazuva ekupedzisira zvikonzero zvakawanda asi dzinogona kukamurika. Saka tiri kuti isusu pakushingaira kukamura nhamo usamhanye uri wega. Munhu ngaamhanye naMwari. Plus usangoti munhu wakandinga akaita passport iwe wakutonofurira passport. Bvunza Mwari, zvangu zviri mudiaspora here kana kuti zviri muno. Chakakosha. Ende kune vamwe vachanzi naMwari endai kudiaspora. Kune vamwe vachanzi garai muno. Saka munhu ngaati ndiri muno nekuti Mwari akati anene muno. Munhu ngaati ndaakubuda nekuti Mwari achaenda neni. Tikadaro aiwa zvinotifambira. Vafana vechidiki unoisa message kuti pastor ndazvinzwa ndauda kushanda ndichada kuswera ndiri kumashops. Phone number dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909095 0775 909095. Isai message panhamba idzodzo mujoin WhatsApp groups anotumirwa zvidzidzo. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino The Second Coming of Christ. Tungamire se mwana awonyara tabu
nyara dzenyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira